Zimbabwe ndisati ndabva muchitown ndichirimo ndiri kungwavha ngwavha netsvagiridzo vanotaura vanoti kungwavha kwakabva pakubatanidza kungwara nechimbavha bva kubatanidza bva pabuda wedhi kungwavha ndo yega channel yandinayo igapure chemberi unoramba warayira unosiyana mutakunanzwa tete makadini ndafara chaizvo sakane zita renyu munonzaa tawana nyasha ndoda kuti mutaurise mhuri yeZimbabwe ikunzwe makatanga rini nekupinda mufilming industry? Ndingati ndani 3 days kupinda muchitown mane 3 days. Chii chakaita kuti mimi mufarire kuti ndiende kunoacta nechitown? Ndiani akakuinspire kuti makufarira kunoacta nevanhu vekuchitown? Ini ndakatoti zvakatongokura zviri mandiri pandiri mudiki zvandaitongoda saka shamwari yangu ndakazoti pane kunonzi chitown inoita zvema-actings panati saka nditodotese ndotoda kujoina kana vachida vanhu ndotoda kuchitozviacta then ndopandikazosanganawo navo kunoko then pandavaudza kuva nditi it's okay you can join. Muri yeZimbabwe tikaona kuti munhu wedu munyowani hatina mibvunzo yakanyanya yatikuda kumubvunza nekuti munhu munyowani haana zvaati anazvo zvakanyanya into filming industry asi achagona kungotiudza kuti ane makore mangani akaberekerwa kupi mutupo ndiani mwenguva inogona kunge iri hama yenyu imi muri kutoona mukamufarira zvisingaiti saka zita ndiani mutupo ndiani makaberekwa kupi? Ndinonzi Tawana Nyasha mutupo ndinoirashumba ndakaberekerwa Karibu. Vari kutaurira shumba havadyi mavheji inyama dzega dzega saka imimi muri kuzoona vision yenyu muri kuona iri papi nefilming industry muri kuenda kumberi uku kusvika papi? Kana tikaramba tichipushana tinosvika kure. So imimi ndeipi imwe ngati rimwe brand kana kuti imwe kambani yamungashuvira kuti no ndikazopinda mukambani ndogona kuacta ndogona kuenda kumberi? Amuna muri satisfied nechitown? Kuti papa todomboita zvekumbobatsirana tichipushana. So muri yeZimbabwe mazvinzwira zita rekuacta mamanaro ikanda musati? Musati ndova vanokutsvagirai. Muri yeZimbabwe mazvinzwira ava tete vachangopinda mufilm industry but maonero andiri kuita yes unenge moto. Ndakangana kubvunza muchiri kuenda kuchikoro here makapedza here kana kuti chiri kuitika uyezve muri kugona here kana muchienda kuchikoro muri kugona here kubatanidza kuti mabhuku nemascript amunenge muchipiwa futi nadirect zviri kufamba sei? Kuchikoro ndinoenda kubatanidza nechiti ndikaenda kuchikoro time yangu yandopedzawo zvechikoro then ndouya kunoku ndipiwa mascript ndichiita and anyways inenge 16 years. Guys, tukutaura nemwana mudiki Shem but ane passion yeacting. Alright, tomboti isusu tagadzira movie toda kuenda kunoita camping 2 weeks ari maschool days but pamovie pane character yenyu munozviita sei? Pamanje zvinhu zvakudhibhina nechikuchikoro kwacho kune pressure ikaita sei because kogunonge maybe kuchikoro kusina pressure kana kuti isiri nguva yematest ndokwanisa kuenda ndozobatana nevamwe pamamisi. So mubvunzo wekupedzisira pa3 days dzamauya mabatirwo amaitwa kana matambirwo amakaitwa muti akamira sei? Vakanditambira zvakanaka ndinofara. Haisi nyaya yekungoti here director unozotsamwa kuti wataura kuti ndakatadza izvi nezvizvi kana kuti kune zvikomana zvakutotsonyerawo zvisano after shoot inofanira kutomboona teta? Kana tichitoshuta titori hanzva dzine hanzvadzi. Alright. Sekunzwa kwamaita muri yeZimbabwe tete vataura kuti kana tiri pabasa tiri hanzva dzine hanzvadzi buda ndebude saka zvimwe zvese torova zvebasa sekutaura kwaita chitown inotaura kuti iri kuda mamwe maactors vane passion yekuacta sezvaita teta vauya kuindustry vauya kuzoshanda nekupusha maworks. Thank you so much. Musakangana kusubscribe to my personal channel Chapepa TV. Tinoita futi maadverts also pane number dzichabuda pascreen ndo dzamunofona idzodzo mutaurira navo vanokuroverai maadverts. Vanoda futi zvekare tetawo kuita mashoots navo munofona futi number idzodzo munowana ipapo. Thank you so much.